Mamukasei. Tunoimba kuti mamuka zvakanaka kwese kwamuri kumatimu nenyika. Nhasi ndiri nyaya kunetsa. Nyaya iyi ndeyekuti vanopakura nhau vebepa rinonzi The HERALD vopomerwa mhosva yekusaripota zvakanyanya oro kusaisa mabig pictures pafront page pavo, vachitaura maererano vachivengwa vanga vari kuVictoria Falls uko vanga kune musangano wakatadzwa kuatendwa navamunangagwa. Normally The HERALD rinowanzoburitsa kana vari vamunangagwa vaenda kumabig function rinoburitsa pafront page pane big picture vamunangagwa. So bepa iri riri kushorwa zvikuru muzuva ranhasi harina kuburitsa vachivengwa semunhu akaenda kunoita basa hombe kusummit uko kwavaipa speech. Havana kunyatskuburitsa pabig front page vachitaura nezvavachivengwa. Zvinova zvinoratidza kuti pane mamembers mamwe eThe HERALD ari kusabotaja vachivengwa. Izvi zvinonyatsofadza vanhu vakawanda muZANU-PF. Tenda pane nhau iya iri muThe HERALD. The HERALD nhasi riri kupomerwa kuti iro HERALD navachibangu nezeki nemakotsi vari kuenda against the will of the people ende vachibatsira kubroadcasta nyaya dzisiridzo pamusoro pezvakaitika muCCC, vachibatsira kuti vashabangu vaise masenators kuti ZANU-PF iwane majority muupper house musenate. So zeki iri kupomerwa zeki iri kupushira kuti vashabangu vaise vanhu ivava kuti vamirire CCC musenate. Izvi vari kuti zvakawirirana pamusoro pemamembers eCCC apo pasina umbo hausi kupuhwa kunzi zvakawiriranwa nanani oro umbo hwacho wakamira sei kuti vanhu ava vazonominatwa. Izvi zvinhu zviri kunzi zvakaitika pakati pezeki neZANU-PF nemakotsi kuti vachibangu vakwanise kunge vachiisa masenators aya kuupper house of parliament kusenate kuti ZANU-PF iwane 2/3 majority kuboth lower house and senate kuti izenge ichizokwanisa kutsvaga kuchinja mutemo, bumbiro romutemo, kuti bumbiro romutemo ringe richizopa vamunangagwa third term and also bumbiro romutemo rizenge richizoshaisa vachamisa kuti vawane kuti vavhure imwe political party unge vange vachizokwikwidza mune mamwe maelections achazoitika munguva inotevera. Izvi zviri kuitwa neZANU-PF navashebangu zvinova zviri kushorwa nevanhu vakawanda nenhava yekuti vachibangu zengezo vari kushandiswa neZANU-PF kuti vakanganise kodzero dzevanhu, vaite zvido zvevashoma vari muZANU-PF. Vanhu ava vari kutsvaga zvavari kutsvaga kuti ivo varambe vari papower chete ende uyezve vachamise vasazenge vachikontesta mumaelections. Zvinova zvinobva zvasvibisa zita renyika. Zvinoratidza kuti aiwa utongi hurimo utongi hwakaomarara zvikuru, utongi hwokuda kurwadzisa vanhu. Asi vanhu vari kuona zviri kuitwa neZANU-PF. Iyo pachezvayo ZANU-PF vamunangagwa zvavari kuita ndesaka vasisadiwe mupato mavo nenhau yekuti zvavari kuita izvo pachezvavo zvinhu zviri kukanganisa. Ende izvi zvavakaronga ivo vamunangagwa nashabangu, vamunangagwa vanhu vanga vasingazive kuti zvanga zvaitiswa shabangu nevamunangagwa. Vamunangagwa vanga vatone point yavo yekuda the third term
so vaita kuwana third term vaitanga nokuti chibangu kuti aite recall ma-MPs triple C, then ivo vozoti aiwa ZANU-PF ane majority, and then voona kuti vochinja bumbiro romutemo rinozovapa third term. Vari kuona kuti vari kukundikana vakuda third term. Mukuda third term ndomu fourth term ndokutogarira paupresident kusvikira kudakara mukufa. Zvinova zvinhu zvokurambwa futi nebato reZANU-PF nevazhinji vari muZANU-PF zviite zve3rd term, nenyaya yekuti vaMnangagwa second term yavo inei ndo inofanira kuita yekupedzisira maererano nebumbiro romutemo. Vamwe veZANU-PF vabuda pachena vaitaura kuti ivo kana zviri zve3rd term havasi kuzvivhotera pachaizoitwa sarudzo dzinotaura kuti vangachinjere bumbiro romutemo oro kwete. Saka vaMnangagwa vanoramba vakashota chiri pamajority yekuti vabudirire ne3rd term yavo oro ne2/3 majority yavo yekuti vachinje bumbiro romutemo. Zvinova zvinhu zvichanetsa mubato reZANU-PF. VaMnangagwa zvinhu zvavari kutamba nazvo vari kuti ivo vanosapota, asi zvinhu zvavari kutamba nazvinhu zvichakonzera kurwisana mubato ravo reZANU-PF. Nesaka muri kuona vaMnangagwa vanenge vari kuziva kuti ndo zvichaitika, vari kuzama kuda kuti ivo vaisa hama dzavo mudhuze muzvigaro zvine masimba. Saka vari kudzinga vanhu vakasiyana-siyana kubva kuarmy, vari kuchinja maarmy general. Ikoko vakatsatsema kuona Chris Mutsvangwa vakaburiswa nemukadzi wacho akazosvikira mukuresigna. Makatarisa kuti nana ZBC kuno vanhu vakawanda vari kusiya mabasa maererano. Mnangagwa ari kutraya kupusha kuti zvake zviite zve2/3 majority. Ipapa panoda kuongororwa zvakasimba. Makazvitarisisa muchiona zvichaitika maybe munguva inoteera, maybe after 6 months or so, pachange pane maZANU-PF maviri, ZANU-PF imwe yaChiwengwa neimwe yaMnangagwa. Oro tichaona kuti vaMnangagwa vachazama kuda kuburitsa vaChiwenga kuti vasiye basa. Pachatinetse hama dzangu, asi inyaya yekuti tinofanira kunyatsoiongorora kunyatsoitarisisa nekuiteerera, asi muchaitika zvihombe. Ava ndotenda nekuteera channel yedu. Ndotenda usina kusubscribe kwamuri kuita. Ndokurudzira vari kuteerera navene vasina kusubscribe kuitira kuti patinoburitsa news ndimi munoita kutanga kunge muchidzinzwa futi kana mabaya futi kaka notification button, and munge muchizokwanisa kunge muchizowana nhau dzese mururimi rwamai. Ndotenda hama dzangu, ndotenda kuti muone zuva rakanaka kwese kwamuri. Thank you.